panapa pakapa nyaya iri panapa kapa ndiye vabereki ndo vari kukanganisa vana kuti vagere zvakanaka. Vana vari kudanana, vabereki ndo vari kupindira pakati pevana vachikanganisa vana kuti vagare zvakanaka. Mushure mekunge vana vanetsana vari mumba mavo vakauya kumba mumba mavo vakataura kuti tine dambudziko rokudisa rakati ndikavatora ndikavagadzika pasi kurwa kusenaiti tikagara tega matare matatu mumba mese tasatadaidzwa mubereki wacho ndokuzodaidzwa vabereki vacho iti indini mwana tarini ndavatadza tigoenzeteipi tiri pamwe chete tadaidza vabereki vacho vauya mukati memusha yeshuwa shoko rakataurika zvaataura pazvimwe zvacho zvaataura pazvimwe zvacho iyo zvekuti akanditaurira zvakare kuti iwe pakazoona pazvimera vaita mari inondisiya akazvitaura kwenguva chaiko vakazvitetera akataura nenyaya yekuti inini ndakakuendera abvunzwa nemurume wacho akati hongu ndakachingozvida chiri kungozvifara mukati right zvadaro pakazobuda katsamba kapepa kakakaripo kapepa kakaizi ndotomajusu kapepa ipapo saka kapepa kakakadora zvakawanda zvemajusu saka isusu takatobvisa pakachivabereki vacho varipo ndochitoitira kuti iye handikwanisi kuigadzira tiitoga isusu wekunoku nyaya iyi ndakudzosera kune vabereki vemwana tadzosera kune mimi vabereki vemwana ndimuchaziva kuti zvinogadziswa sei kuti zvingaiswa kutengwa isu hatigoni kuzvitenga kuti zvigadzirwe pana vavo saka vakamboenda kumba kwavo uyu Muroora tiinaipa akasara ari kumba ndokugara ndokuzobvunza zvakabva vadzisisi maakapi vakati chimuti kugadzisa hai nyaya iripo ndekuti ngatibatsirana panyaya yekubatsirana ndikonakaramba iyi nyaya handibatsirana nemadhokozi vamakazvita maamune handigoni kubatsirana neni panyaya iyi saka kana zvadaro izvozvo ivo vakabva vanonyara vaenda pakazouya futi chimwe chiitiko futi chakauya chiitiko ichi chakazouya wanetsana futi kumba kwavo nomene mukadzi nyaya dziri ndega ndega handikudiniva handigoni asi muri kuona here ndikagara nemini hasi yechi2 yechi3 ndichakagara pawani kumba kwate zvawa ndakamutaurira ndichagara nemini yechi2 mamanguno asi yechi3 ndichagara pawani kwatozvakuti ndakutadza saka shuwa wakauya pakutanga wakauya ndimai wacho nehanzadzesho kechi3 wakazoa sisi wauyu wari wari3 sisi wavo mwana wavo saka ndopakatanga nyaya dziri ikasizana rekuti iwo pachezvo mai nehanzadzi yacho wakabudisa shoko rekuti isusu weri mwana tawakutora tiende naye vakati ndikukutora uyotigadzisa vakazai tikazi kwete mashoko ariwa ari kubuda mumai nevanhu kaorai zvakagara kuti mati mimi wenyu muri kutora handikurambidze kuti ndimi mubereki wechi wemwana zvamunenge moita munokudii munomuni then zvadaro futi zvakati wakabva wabuda ndobvanataura kumwana ikati inini chiwa ndinochiziva kana watoda unovezerei kungoko visaembe dzako kana wabvisaembe dzako iwo unongeza izvoiye wee saka wakashuwa wakahaya motikari yavo weivhatoka zvinhu zvemwana waivhaya nemwana wako then kuzotira tigambe kare mwana akazoya ari ega asina tisinogari motikari yechitatu then ini ndozochiti
haifaniri kuti isusu tikutambire nekuti uruma kwomwari wabereki wako paizvo vasisiri makomedu waumako vabereki wako ndakuchimira vabereki vako ine sei wauya kana wauya kuchitatu kunaisisitikapaa zvese hapana zvakataona dambudziko nyaya ikonde kuti ini ndakaya pano ndinofira sisi zvezvakare ndakakasa kumbawachosauri akui kogara ndakaita naaction yakawanda kuti vamwe uchatira kumbotora vabereki vashauri vauye hapana saka inini sandakangogona chete kuti mushandi wavo iwewe uyu mukomana kana uyaya nemukadzi wako nemukadzi wako handikurambidzi asi zvinhu zvamukuita zvakaite kugara kuti ndegokora mandikona nhanozinyi pamberi pana mumagara muriko handikurambidzienda kechituu ndikatarama ivo muroora wachavo ndikati muona zvamakauya pana makauya mega kutoka zviri kuita makauya mega asi zvakadii muende basa kumupire pekugara murumechakuteerera zvizvo zvafana takatambirwa saka dambudziko rangu riri pakuti mai avo wakazorwara vari pamba pangu yanga rakundirwadza ndichazondinetsa mangwana saka ini ndamanyingotshoka uyu kuti shamwari ini ndindegambama iwo chaita kuti utomba kwako urufanana mwana wangu kandakandiwati ini ndega iwo chaita kuti utomba kwako nemhaka yekuti hamusi kuti kudia pachero kuti makamira papi ine pamakamira apa here kana makamira apa honguwandangangofunga kuti isusu tiri pakati uye anodifensa ari pakati paweza asi kuti iwo ndavagadzisana ende ngawaita vanhu wakaita vanhu vesetate ipapa nyaya iripo chete ndeyekuti hatisi kupindirana aba ende ndakamira dare kubva kuno isati kubva kuno kuna vabereki wacho kuti tadzosera panga iyi takati gadzi zvapera ini yakuti musachekutaura kuti muroora uyu muchakati nacho ini mukomana akuti ndakataurwa nemukadzi kuti ndakakusvota azvo ungazorohera kuti usazvakataura kuti wakandorohera inasandambona muroyo wanoyoa zvoma utaura vanhu wakaroya kuti akuroya saka nyaya ikuchecheyo dokta isaka unese kuona kuti nyaya yacho iri kupichera ino nyaya yekuwapere kudo kwashatawo bcause mukomana pauka pasuka wabvere mambe ndamboendera kunomba kushamo muroora pasumuka abvere paamwenenani natezvara kuzvida kukonzeresa wakakomana saka nyaya inapandi kuti wabereki ine bhora nderei musapindire mukutora wani musakanga kuti vana vapana vana vamwe vari kurafiti wari kuda wamaina vanhu ndirizere vanochiona hurumende ichikana kusvika makore akati wakura kuti utangozva kuzvinyowa zvaunoti waune control over haurambi runoti chese chokuda kuna mai chese chokuna baba kura kana wagona kumitsisa mukadzi wakura kumitsisa mukadzi katu uchuda kuodzwa namai nababodi ko wakazofuma wasi kumai nababodi uzodii mai nababa paufuma wasipo uzodii hapana nyaya mukadzi kana makarambana nemurume gupuro rakauya zveshuwa gupuro rakutaura gupuro ndakamupa somuka amusomesakanacho gupuro ndakamupa pamberi pemunyai wake aiwa gupuro unopana
Ndakati iye mudzimai. Aiwa. Unomba kukuru chikwendesa kuti. Ndinomusimbisa kuti adikumba anoramba kumba kwedu atimukwanisi ndoshuva rikandibudzi kwese kumba kunese kuti kanura kwanokusirika asi munhu havamukwanisi tinotaura nenzira yekusheva tinogona yakibika hatimukwanisi anoramba kuti vazi andibvume kuramba zvizvo ndo zvakanonga achitaura vanzi ini ndikatobvuma kuramba kwete kuramba handibvume ende chokwadi tinomuti ndakabvira ndakawanisa kuti angatendi kumba nemunyai anoramba pemunyai wake hatiendi pano ndikuzofira pano ndizondo anogara akapika zvinhu izvozvo saka izvo chokwadi mberi vangu ndofanira kamufungo zvikudai zvakafana zvakuti achazomuka akafa zvechokwadi ndikasiya muzi mumusha nekuda kwenharo dzake dzaanoita zvechokwadi anoramba namadzibaba muchamuza magredha nemabhudhoza ekuti ndise pano handisi ndizobva ndo zvaanotaura saka handizivi ndingamasiriko zvakaseiwa naye ndakadaiso kuko ndakamba zvechokwadi matakatagara asine kuti agara akawanda nyaya ndeyekuchinokuda kuti andichada izwa chama. Upuro haupi mukadzi wako direct. Unoenda kuna samukuru wake. Iwe na samukuru. Samukuru unopinda kumusha kuna baba wake. Samukuru usikotaura chihambiro. Ubva samukuru. Wana baba ndiwo anotaura mwana wako chamani. Wakwasha uya pala. Wati kwedu dareka. Because kutaura kwatita right now. Amuyana Tezvara kuti kwasha uku. Hausataura mumbazi. Pamusoro ichanga. Ndikazvesvika. Tati hausataura mumbazi. Zvamakaita namuchuka. Oreti. Munhu wakabva kukuru. Urumbudzo rwako kuti tutanda. Munhu wakabva kukuru. Saka kwa ndozokumba simba. Ngoza ruzo zvatakenda titu hakuna zvakaenda. Iwe vanosandukazi follow the correct procedure. Iwe une life yako to live, mukadzi ane life yake to live. Then you move on. Yes, I can. So saka iwe ita the correct thing. Because as of now, hamuruma mukadzi wako. Uzwana Tezvara uri kukura sadaro. Saka mukadzi wako. Ende wanangu yana sekuru Muroora wenyu. Because kukura sadasvika. Ini samukuru takamutuma akaenda kumba kwavo asvika kumba akati akasvika kuina amai chete ini hanzvadzi yake isawapo ini shoko rakadzoka naro kusamukuru akati amai wanditi shoko ndaizwa asi ndokumirirawo wana baba kuti vaudini vauye kana wauya tinozokuudzai hakuna chakazoya akuna zvino asi samukuru kumba kwavo akaenda. Ndakamupa titi pamwe nasambo izvi tikazoti ngatisimukei tiende zvinizvo zvakaramba uye akaramba kusimuka ona zvisinei hazvo sambo ichisimuka akaita saizvozvo akaenda ndo zvakasvika ane manyoka ndi anogara kudhuze nedhoo izvo. Saka iwo kadhoo ruiba uyu hari kuiba. Anoona mukadzi ndiwe. Saka make an effort yekuti zvinhu zvaura kuita kuti mukadzi aushande zviite. Ungati munhu araura gozi ndakamubira wakati uchauya. Handisi kuti pamwe kutara kwenyu pamurikuita pamwe ndichibva pano pamwe ndichawana kwasitogwe ipapo nekuti ndosaka ndati tabi correct decision woita correct procedure inoti uramburi chii nekuti pane shoko rinoti manikidzwa tichadza kuzvikumba kwavo wamuri kuona vayapa mazuva ano mudzimai azvisimba baba mushure mekunge vamutora ndavaudza wakandiudza kuti ngadzi ndiye wauchazogara naye kuda kana kusada whatever chauchaona iko uchazvionera ndo zvakandiudza kati nemhaka iyi ndatadzeiko
vakagadzirisa nematambudziko akati mutibatsire hamuna kugadzirisa. Saka sazvomota inini ndinoitei vanhu kana usingazi shoko ravakashandisa rerekuti kana usingazi kuti ini ndiri mboko uchatanga kutorera ipapo kuti ndiri mboko handisi kuti waedza kuerenga. Saka inini nanhasi kuti nditaure nawo ndinotya nokuda kwemaitiro avo. Rimwe zuva wakandibharira mota yavo avo ndakagozogona kuzvininipisa kuti ndibude ndiri right kuti mabhodhoro akakabatwa maoko handina kuziva kuti ini izvezvo mabhodhoro akaitamba chei kuti zvinhu zvandakabva kugarira padare panyaya wairire munguva nemunimira wakazondibharira mota yavo wakanozoti ona saka iwewe watosarudza kusiya mwana vachadzedu nekuda kweuteerera vabereki vako here. Ndikati aiwa pamainoziro ini ndakauya kubva kwenyu wani ndikati ndokusangana nematambudziko uye mutibatsiridze anambochita chomwana vabereki ini zvamoisa vabereki vavo mukati zviri pati asi ndozvavanondise zvondikadai nhasi ndikaona mubvira ndinozvenga ndiwariura hatisangani. Right. Tinapedza asi kutonga nyaya yechii yekurambana tiri kuti chete tatotonga nyaya yekuti muri kutaurirana mazwi asingaiti uye kunona haasi necessary munhu haapfumi bako ideformation hatida kuti handisuta kuti aziva kuti mudifenda nekuti vakazodai takazodai fakataka hazvina kubasa endai kuti dzikoreki kana musangana iwe uchichengeta vana wako kana uda tora mukadzi wako tora mukadzi wako vabereki wako vati isusu hatina kukutira mukadzi kana kutora mukadzi. The ball is in your court. Do what you want nemhuri yako and tendewo daenda ndini usaremedza ubereki nezvinhu zvaunokwanisa kuita. Move away ibva pamaba vabereki tanga upenyu wako haungavi kuorora iwo kuya kudzoka kugara muspeya namai navo matofana ndisidzauya kurara toshaida kurara kana kuti uizere kurara masofa do your own things. Mwana wako echifike kuvhisira baba pamusorechakapi ini ndinoita ndibatibatsirworerekare ndobatibatsiri ndisati ndati vanhu ini handikwanisi kuti munhu muroyi pachokwadi handikwanisi kuda ine handina kuda kusvika ndasumu asi inini ndine zvandada kuti vanosanganadzirawo papanyama yangu nekuda kwokuti inini ndishagona kutsvaga munhu usikayo kuti ndiuri asi nhasi uno inini nhengo yangu haisi kushanda isiri kushanda kudaro kana munhu asangana nedambudziko unofamba uchitsvaga rubatsiro handiti watsvaga rubatsiro kudaro ndokuchizoudzwawo kubva kwerubatsiro ikoko kuti iwe mudzimai waigara naye wakasiyana naye mune machira amaishandisa pabonde akasara ainawo akawashandisa akawashandisa kuti utadze kushanda sezvazvakutaura izvozvo kana uri muyemeya ukapinda kumba mani zvirimo zviri pakadai zvechokwadi nezuvo chaichai zviri ndizvozvo ndakazviita ndikanopinda mumba macho zviri izvo ndikazviona zvechokwadi tauro racho tinaro pano ndikuratidza kuti iye zviro zvinobvira parakapedzera kushandiswa arinobvira rakambwachwa rakangoomana nezvinhu zvakaputirwa nezvozvo rakapetwa ndokubva rakairwa tsono rakabairwa izvozvo ndinandokwanisa kuvaidzi rakabairwa tsono izvozvo handisiwo zvanoreva kuti zviro riwiwo mungandibatsirawo ena isusu kuti munhu akabvunza akakutaura kuti ndinotarisa kuti pakati pane chii aifanira kunge kakubatsira that piece should help you. Ndosaka ndati vanhu vakawanda munoenda muzoro kuti munoenda maprofita ane dudziro asi asina chii asina fundiso. Ukapiwa dudziro isina fundiso unoingana nevanhu asi chekuita pane basa problem yako haiperi. Zvinizvo zvakaitika nezuro handisati ndadzoka kumunhu wacho asi ndakazviona zvakandudzi iwewe handisi
watiwo unejira kuti pawakapedzisira nanhasi ndouidza wakasiya dzindoripo dziripo akatoomara iwe wakapedzisira nei iri jira ine tsvina Well, date randokuudzai is 21 January this year. 21 January This year. kuprovaisa Last year. Pamusoro ndakumisira kuti abonde musi wa 10 February. Ndopata kusota bonde atinoshandisa jira iyi. Takashandisa jira resoft rekuti iye anodaidza kubasa kwake. Tikaswera kubasa kwake ende akatonifonera zuva rakuda kudai yakuno. Ndikati kwakanaka here ndatobva huru kwakanaka here zvanguya chete ndine chigero chandinacho ndakaona ukuticheka. Ndikucheka zvandeva ndinechigero chandina ndatotora mukitsi. Koshwa ndakaenda ndakatodzika ikoko ndikasvika ikokoko zvikanzi chigero ichi angakatorora mumarusha chigero ichi chitufini ndatora koshwa ndatotanga kugara zvangu chinonono akada chigero chene chinhu chatishandiswa chiswa che akati rara ndarara vatondigera
Hausati wabvisa. Hausati wabvisa. Hausati wabvisa mwiri. Aina, asante za mafilms. Okay. Sasa mtolewe. Hayo, mnaona Wana Mungu. Wakakutolewa. Anomtaura, noti beba pa ndipo pakatanga hondo, wabeka kama goti nini? Tuzogerana tete tuona na nini koko. Ndipo pakatanga hondo pakatanga kunoza kitchen yangu ya ndio pikia. Ndipo pakatanga kuite mtaasha noti zingaziba. Unaona makako ndiko makuzogerana. Mpaka patoneza kitchen yangu. Zingaziba ndio wabeka wangu wanozotisha kati. Kitchen ikadonezwa. Mabananga sini wawandisia wiki. Wiki leo ndio wakwaso pina stola ndio ndio nini ndakaona ndakaje mpaka apina ne pawiko. Ina hapana chandaka iseni. So, ranga rakangopedwa riri modho rangodaro. Vakatosvika vakangobvadangura mudishi. Apa ika bhifa vairwanangura modho. Ndipo akabvatora jero. Ini jero hatichatorishandisi bana ndandogara riro modho. Atitoshandisa ariko. Atikushandisa ariko. But chinonesa ndechekuti manzi kwake pakuseri akapfuma akapopota. Vanga vari kuchechi iri sandi. Akapopota akati mwana ndewangu. Ndeta zvatoda naye. Chii kutarisa mutoendorwa ndiyegera nechimushonga takadaro takakura kudaro ndiyega ere. Zvakandishamisa akagota bhegi language ndakarara. Anenda seizvo. Hai vakura mashaka kana nyepindini. Kanzi munyika kuna mune yakakura kudaro yorwa kunyanya kugarira mwana wana wakazvura yevakutendero ipapo nezvokubva. Ndini kugarira wana ndodora. Cheti vanogara. Akapopota kuti akapopota nyakuita kupe tea kuti amutenge kuti pana patamutenga chakuitira kudafana nemwana kokudira tea chamutengera tea nekuti akangomida ndura kupera kuti wamati mwana haasiwe panapo tikati mwana usisapira koko kunoti hata hausiwe panapo kosha mwana ndeto munamuzokiroko namunamuzokira kudzo pakati saka murupikirana tea pakuriro kuti munutaina ndisipoba mobakisana ndisipoba mobikirana neni tea chamutenga chikudzi chamutenga panapa tea ndikushanda ndopakuna mushoko kuti yakanyanya kuragara iyo rwanogarira panapa anoramba nekuti anga asikoba akatara asikoba kuotana nebhegi language chaita kuti yanyanya kura zvakadini yorwanobikwa napa inona akakupini kwacho mai nakubereka zvakandinetsa pezezvo ndinoramba ndinomairwa mvura baba anobva kuseni masikati mvura pakasama maseni masikati mvura inomairwa apa foni yangu ndoine zvese mabhanana kusima kwavo zvese ine foni nditomaya mvura kwaunoita foni yangu ndoitara ine mapicha ese ndingoti anyarrangu ndokuma wikiro vakanyorera samanisi ndaingofona wakomana ndiri panguva yakaoma akatikatora mavhidho chete nemafoto ndiri panguva yakomana ndandozopana pazvakaoma tora mavhidho mafoto uyu anoya kwandiri ochinditaura kuti wakomanaka ini zvakaoma mukadzi wekutanga wandakaramba kuti inawe wabereki wangu havadi kuti ndirori ndosei wai mukadzi wangu wandakaramba ndipapa futi akatora mabhegi akakana nepawiti inasipoiti pandinenge kutarai akakana nepawiti mapendi ese mababa kona kuapende Muroora kukanda panze kuti mukadzi wakopana ngapi ndiye nyakuchitaura naye ndinechakana baba uyu akandirova neichi nekutanga mwana wangu mukomana ndikati ini mururaurira mwanenyu mwanenyu matora mavara naye indugara unoamana sezvo ndikururitira mwana wangu kuti mwana wangu akure kuti wasiya wakadai havaiti saka ini ndindoramkidzakati Christian ndrodai so Christian uya baba akandirova apa neichi chakechi aiti baba komurundiroera chii munyanya wemwana ngai hapo unorugara naye siyana naye ngaenda kuhanda akasarunda kwacho ndikati wakatipere saka ndosarunda kwacho asi ndakati kicheni zvaatondedzwa handina tomubikira baba kuenda kuchikoro saka inini baba wacho baraenda kukwakugwe baba pandinotati chipanotaura kuti wabereki wacho ndakadzika kwakugwe kutera kwakwacho mumwana ndakendodedzeko kwacho baba kwave vanokutaura kuti mwana uyu mai akatora kabhaketi kuteerera kuti dakonoti wapotara nedzei wari tu ndakaona wakadariko dai ndanobata muchengetesa mai kutosiya kusuta magwere kwanga kuita kuteera kuti wanhu hawangotaura sei sezvo aputsaimbo kuti wangotaura kuti kudini pamwe wari utowirirana saka zvinhu zvinomboti posha mai akadini akadarika akaenda nerelation dzake dzaakaenda nadzo ini ndikadaidza kubaba akauya ndikati mwana ndavangodaira kuti maita maputsaimba handichina tokuti mwana anobikirwaba mwana uyu handikupi pane kuti achiri mudoko munotondendera mapurisa nhasi so ndida kukupa inini ndinoenda kusamba kusa sezvo mutara mai nababa vakadaidza kuti siya mwana ava siya tinochengeta sezvo uyo akakutanga akati futi siya tinochengeta akasiwa futi akati futi
iye wachokutanga mayambiro ateniti aurobhimba kune mweya unayo ndofuti yokutanga ndozvakaita ndokuti December katomubvunza ii saka mukomana uyu iweyo wakazi une chaunacho enda ini ndauzi futi une chaunacho enda sachitoro kuti tiwa iri tabu hamani amata mukomana wakuita chese kurora vanhu wane umwe chinese singaro wane chikamba anoti wane hure anoti ane chienda iye hamina nzi aita kuti mukomana akazvakaoma ngosvikira pamwe ndovazvikwanisa ini ndakazvikwanisa saka ndizvanotora chiri ini ndiri panguva yakaoma handinonya panyamba kuziva idarambati mwana waira anomira zvakanaka anomira zvakanaka Chandokumbira pamunonetsana vabereki ngazvishamise wana 12 mwanoda kutorwa mai nababa imi mai nababa imi svikai kuita decision iri final kana munodana nadzokerera naye mukaramira asi kana musi kudana ramba naye zvipatema umwe naumwe nezveupenyu hwake izvo maakuitana zvokutsvagirana matauro ane mbeu kwakutsvaga kuroyana and already element ikuroyana yako nekuti tatisaona iwe wataona kugeza umukomana wakuti nenguva yakwaishamira matoda uroya makwekuma asi mubvunzo wangu mukomana sumo nidaiwa ira iwewe pauri kunorarama neuyo nenguva yekutubvire kubva pandakapedzisira vanhu ndinozosangana naye zvekare avari kuta kuti vanzi akati akamiswatini muswatini wacho inenge miswatini ikwaikwaifumira saka ndakarara naye munhu akuya asi achanoziva chechi ndouchokwadi pandinozoditatavatio point yangu alright is not about the date. okay The date is not important. okay Chandu chiri important ndechekuti iwewe paunoenda kwaari nhengo yako iri kumira here paanouya kwatiri inomira ite panoenda pari paanouya kwatiri inomira ko paunoenda kunakwasikawa haisi handikamunyeberi haisi kushanda saka yani dambudziko handichatoziva saka chiripo kana wandadurana wamuda iwe handikuita handikavatsirise waoda kuombonorwa chikokwadi ndikochakwasoka kutora nechisera munatotambudziko tinarwadzi kunyeberera saka mukabva kubuda panzana pamama panzana zvimwe zvinobatsira sei zvaitodambudzika asi chiite zvinoitwa izvi zvokumwana izvi unosvika kuburayana uchitorana pasina basa endai panzana ini pandai nomozambiki ndakasvika pamumba mangu apindwa nepawindi akati mhai akatuma mwana akapinda nepawindi apinda nepawindi ndakashaya nhengo yangu ndakashaya chipfeko ita ndakashaya changu ndokana ndakashaya kuti tine message kana wewe kuroi yekuti muroi haisi nayo yekuti chifi tiri kutaura nekuti vanhu avaramba message iripo yekuti mai wako akukonzeresa yakupa mushonga yekuti uroi saka yekuti uroi iripo tinotendi
tinotedza. Ndandashandiswa vandazoda zinengo vakabaira. Asichatukura makupenyu inofanira kuti a lesson to many couples, especially the young couples. Kuti marriage, you don't marry for someone, or you are not married to please someone. Unono wanokuwa kuti vele kunokuwa kumtani mwangu. Ini kamusangana siyanai munezvakanaka. Kuti mangwana pane pamunodana. Musakangani pane wana. Wana waripo pane pamuchasangana. Saka pfungwa idzi kuti zvadokona zvamakuchana siyanai neutsinye. Musaitira ndichi kana muchipukutana hausi kupukuta munhu uine evil intention. Uri kupukuta munhu as a sign yekuratidza rudo rwako nemunhu kana nekufarira zvaaita. Paunozwa pamwe munhu apaya maita shumba binga guru wari chirowarowa munaramba pakadaro shumba asi kutenda zvawaitirwa acho saka namakuti urikupukuta munhu kuti uzozvishandisa then is a problem. Ngasadaro. Abanja ndakamboshandisa. Ngasadaro. Ngatifambise madaro naine It can be psychological. Umwe munhu arikufungira kuti pamwe zvakudai kuti ndakadai. Prove kuti ndakashandira vanhu hapana. Ende basa munotaura kuti pane zviripo kana hapana zviripo. Asi nyaya yekuti vabereki stay out. Marriage zeshe ewana. Nekuti mimi muri kuitwa asi muchiti wana utadza kuitwa kuti wasvikawo paeji dzenyu vari wese edaifadza cherevaza yes Tisaitabura ndinoti ari zviri zvinojekera kumunhu wese. Ini pano ndikaberichenese vabereki vangu zviri zvaanotakamira pano. Vabereki vangu havana chekuita pakuparadzana kwangu nemunhu uyu. Watera pachese chiri kungotaurwa zvachoka. Chiri kungotaura kuedza kuti nyaya ite inokura. Asi ndinochenesa vabereki vangu. Ini ndakazvimirira patekanti panapa. Iti vabereki vangu havana kana chimwe chinhu chekuita. Zati unozwa iwe uri kuchemera kucheneswa kwavabereki wako asi washaisha zita remunhu wati munhu akakupukuta nenguva yakwaichamei ukasvika kokopinda nepahwindo kuzi akataura uri kuti zviite sei ndokutsvaga ndinokuona sei kutokuona sei asi uchipinda kwave munhu ndakapenda meaning kuti uta sei uri kumupuma kuti ndiye ari kuti nenguva yakwaichamei kana zviizvo zvichaonekwa kuti uzoona kuti haisi kumira pane paukatwaya paripo saka uri kuti iwewe uri kunotwaya kuti uye kuzokupa chirwere iwe uiti anotiteera ndakamuzva kuti hatikupi akachinga atochivana ndianenge achitsvagairwa kwandiri iwewe dzatoutaura kare iwe suru akauya kubereka kana uzoda nyama yesuru unosiya anotya nekuenda asi ukamuti suru wese asvika kubereka wedza nyanga wakaguta wakutodzingirira uchadzingirira
Uvoenda kumberi wakamirwa neshumba. Uvoiwa. Vharira mukomana wako mufenzi. Mupe mutemo mukomana. Mukomana wako ngaite mutemo. Mukontrole. Unzwa kana zvanetsa pakupachoka. Torai but find something to do. Unosvika kuzorora. I'm sorry, ndinoziva kuti inyaya isingatambirike. Ndokubatsira. Asi muchibuda panze muchiendawo. Usakanganwa chinhwani. Chinhu chausingafanira kukanganwa ndechekuti mukadzi uyu mwedzi uno haana kugeza. Gara wakagadzirira. Right, tiende panze. Thank you. Next guest.